Hello guys, maswera sei. Nhasi ndauya nenhau yandingati yamuri kuona iyo. Nhau yekuti iyo a woman's life cycle, love life cycle yemurukadzi. Takamira takatarisana nekukura kunoita vanhukadzi. Tichazoita yevarume, right? Zviripo ndezvokudai so. Munhukadzi paanotanga kuita vakomana, tingati between the age of 18, tinozati vanhukadzi vakutanga early mazuva ano. Totanga nchingoti average say age 18. Pa age 18, a lot of men vanomupfimba. This is true. Vanomutora serious. Zvokutoda kutoita permanent lover, kumuroora. But for a lady at that point, anenge ari immature. Tingati zvedu munhu anenge asati anenge dambo experience a life. Most people vari in long-term relationship, vari married. If you ask them, they were married between the age of 18 to 22. If I may be wrong, I stand to be corrected. Ipapa ndo panoona vanhu vari serious vanoda kuvaroora. But vanhu varoda kuvaroora vanenge vari older. Between 18 and 22, not 18 and 24, varume vanovapfimba, varume vanenge vachisingada kutovatambisa, varume vanenge vachiti chindo chikaenda pakitchen. But then havasati vaexperience a life. So they don't want to hear anything about marriage at 18. Zvavafanira kuti anzoti party pere kuma 7. Kwavari vanoona sengori kuti ngatichipedza party kuma 7. Iyo yatanga na 6. And miviri yavo inenge iri very beautiful at the time. Zvese zvinenge zviri on top of the world. And they feel they've got plenty of time. However, vanhu vavari kudhila navo vamwe vacho vari so mature, they know kutora maadvantages ekuvaitisa nhumbu kudididi. So some of them vanofolla in a trap yekuti dzimwe nguva because munhu anenge achidana navo vanenge vachiziva macycle acho, vanenge vachitoziva kuti okay, ndikarara naye after 11 days remauye anobata nhumbu. Ivo vanenge vasingaziva. Ivo if you ask them, vanenge vachidzi I'm too young for that. Who cares about marriage? I'm focusing on my books. I want to gather some money first. Oh, marriage is full of problems. Oh, you're too old for me. And those guys are usually 30, 28, something. So no, you're too old for me, 10 years older. Because the guys who are 28, vanenge vakuona potential yezvavanoda, so they will be targeting these 18-year-old, 29, 19, 20, 21, 22. Ready to marry them. I'm not joking. If you fall for, if you're 18 or 20, the guy who asks you out is 25, 26, 27, the guy can marry you. Seriously. That guy can marry you. Per level, per maturity, but within a year and a half, you're going to be more mature than the guy, because the guys don't mature very fast. However, those statements and that are on those nature at that age, and I feel like no. I'm not ready for that. So the only negative thing about it is just while they're not ready for marriage, they are performing marriage sexually. They're experiencing themselves kurara nevarume at that time, vanenge vachirara nevakomana, their age. Vamwe vacho they're unfortunate. Vanoti handidi kuroorwa, but this guy ane mota, this guy ane chokuti, I'll just sleep naye zvangu. And this guy is 28, or that guy is whatever, is old, but then tiri kungotamba. Handirore, tungotamba. Mukutamba imomo ndo panoitika ma-errors akawanda. You'll find panoti 18, 19, these guys vanenge vari careless. Oh, topeka. And vanokwanisa kungova no, ukangopeka uyu. Tikaita uyu tikakurumidza sumuka ubate nhumbu. Oh, mazuva. Oh, ndakanga kana kuti radambuka. Ndo panoitika ma-mistakes mazhinji. Before you find out, these ladies, pazvinenge vachita 24 years old, 25 years old, vatori nemwana 1 or 2. Or kana vasina mwana, experience yavanayo sexually yakakurisa kudarika vanhu vezera ravo.
right? So nedamage inenge iripo ipapapo vatosangana nevamwe vanhu vasingazivi zvavanoita nevanoziva zvavanoita, so patori nemixture ipapapa. So pane zvinoitika zvakawanda patime iyoyi. So vadero vanenge vachiprefer boys, riya rokuti boys riya richinda kumba kunana mai varo, dzokai kumba na8 vovharirwa. But then kuchine boys riya rava nedzimba dzaro. So boys riya riri kudzokera kunana mai varo rinopedzisira kudyirwa neboys rine dzimba dzaro nemota and stuff, vanokwanisa vapika. Ane kamukomana kake anopikwa nemunhu ane mota ane flat, dzokuti dzimwe nguva vanenge vachida kumwa doro but pekurimwira pasipo. But iva vanhu vane maflats vari older, so vanoita mutamba kwese. Vakaita mistake yokuita experience yekudanana nevarume vakuma 20 28 30 vanoziva zvavanoita, even vachiri kudanana nezvikomana izvi. Panoitika nhombo ipapapo kana pakaitika nhombo disaster, kana pasina nhombo yaitika vaconfused. So good bonde versus my age mate, vokura pavanosvika ku 25, between 25 and 35, there begins problem, pressure from the family. When they turn 25, between 25 and 35, the parents themselves begin to ask questions like, hey, kondepi ku, hey, vakwasha varipiko, hey, are you planning to get married mwanangu? Vamwe vako vese vapera kuroorwa. Urumba zvona here kuti uri kukura, are you getting old? So those questions will be coming from parents now, and that's the age of 25 to 35. One dzimwe dzenguva between 25 and 35 pavo vava nereputation. Vanhu vanenge vachizoti akambodanana nhingi, akararana nhingi, akadai, akatombobvisa nhombo yanhingi, ruma nechichichi. Saka reputation yavo ipapo inenge isingachaiti. The only option kwakutongomuvha woenda kwanana vanotozororwa patime iyoyo ndevanenge vaenda somewhere, aenda abroad, anosangana nemwe munhu, aenda somewhere far. Vemulocal vadwa nehistory yako, vadwa vachinjana ipapo, vanenge nevanokambira vanenge vakakambira vachitanisha reputation yako. Saka mulocal area between 25 and 35 wakutonetsa kuroora. Even mumwe munhu akauya abva kure achida kuroora, teacher auya kuzoita temporary teaching kumaarea kwenyu, akati ichi mwana ndachida ichi, angowana anobvunza akahure aka akane mwana kadadada. So people will be giving my references enhema nechokwadi. So between 25 and uika ndo problem yatata venayo. So my parents aisa pressure, but they still feel good, I'm still looking good, chichichichi. Zvino ipapa apa ndo pane problem, because hapana murume ane 28 to 38 anoda kuroora kazhinji kachona munhu ari musame category iyo 30 to 38. So kana murume ari 28 kuti aroore mukadzi ane 30 ari 2 years older, patone kamwe unless paine cash, mapepa ekudiaspora, kana kuti tuma benefits anobva family yevafumi, kana ndichatsvagirwa zvokuti. So problem yakutotanga panapa, when our ladies turn 30, tuma 18-year-old tiri kukura, competition yairi kuwedzera. Tumwe tacho ndo paya panenge mukomana dzimwe nguva pa 20 to 30 angadwa nevana 2 nevasikana, vamwe vacho vagari nevana vavo, ndina baby mama. But iwo manje musikana ukanga ukapresenta yako ndina baby father, hauchatorwi serious. Ndo panowanzotaura paage idzodzi, ndo panowanzotaura zvo imbana, haiwa imbana, vana mbana ndo panobuda ipapo, asterek. So musikana suddenly between 28 and 38 patova nepanic button panapa, ende kana akupfimbiwa akuda vanhu vari serious. Genga riri muma30 iroro richida kutamba manje, boys idzi dzakasvika 33 boys sadzaroora, dzinoda kumboita kaarea kekutamba boys. Popularity yadzo especially nezvasikana zviri yanga inenge yakawanda, but vanenge vachidawo munhu ane career, munhu anoida chichi, but vachida kutamba futi. Ndo panodzidzibwa doro, ndo panoita zvakawanda. But musikana manje between the age of 28 and 38 achinja focus, akuda kusettle down. Ndo panenge achiudza no, I'm not that kind of woman. No, I want to introduce you to my family. Nokuti kwabva pressure kumbako, pressure anzi vanouya rini kwavakwasha timbovavona,
Saka uyu mukomana uri kuda kuintroduce is not ready. Iwe uri kuda kuti ave ready kuintroduce. Ndopandanga makakatira na ipapa. Ndopandanga utrikidze vakadzi manje kuti ndongomiti anondiitisa mwana. Handiri pamapiritso onyeba kuti aite nhumbu. Trying to keep the guy nenhumbu. Vamwe vachona vanenge vakutanga kuchinja shape. Body yange yakati unguru yakutanga kungoita loose kana vasingaiti zvegym kana vasingaiti dzimwe nguva kana kuti chivakashure choiwedzera kukura. Waakudirwa chivakashure more than personality yako. Waakudirwa ndaya type yekuti unochuma wow. Munhu akakuti wow asi kuti wow ndoda kuroora ari kuti wow body yako ndoda kumboinzwa. Samune muri pastage yekuti ndoda kumbochinzwa ichi kwete ndoda kumbochiroora. Antoona varume paage iyoyo vanenge vachida wese still paunoti 38. Vamwe vanenge vakaita vapinda marriage momomo pavanonotena 39 life begins at 40 vanotanga kunzwa machanges na. This is a mistake. And unfortunately ndo panodivorsa vazhinji papa pa 39 40 41 ndo panoperera misha mizhinji ndo panodivorsa. Right, kudivorsa fine, but vachidivorsa vanenge vane hope yekuti ndichawana a good person. Manje pane makakatira nobozi body structure haichabvumirani nemaambitions ako. Ndo panoda evaluation huru ipapo kuti musikana kana wako kuma 38 39 40 chitarisa zvauri kuuya nazvo patable. Cheka value yako kuti ipapa ndinokwanisa here kuattracta zvandiri kuda kana ndolowa mastandards. Ndo panobva zvese handidi murume anomwadoro. Ukatarisa vanhu vari 39 to 45 vari kutsvaga varume kana aita handidi mukadzi anomwadoro. Even varume chacho age dzedidzi vachinja handidi mukadzi achamwari wakuti as long asingamwistereki as long achingondida hake. Vamwe vacho vakungoti as long ane pay achiuya kumba as long achifarira vana vangu. Mastandards ochinja because before they found out kuma 35 they've got plenty of time. Suddenly time is not on their side. Apa tumadiki toramba tichikura apa boys racho riri kuma 45 raane zvese manje. Raane mari, ready, raane dzimba, choroda mukadzi ari humble. Manje ava vari kuma 40 vari kuda marights avo boss kwava vari kwakusina marights. Kuti zvinoklasha kudai apabudi. Vanhu vari kuvada manje vari kuma 55 56 ndo vari kuda chi vari 39. Ava vari 39 vakadivorsa nanga vasingadi kuti vanzi akasiya murume wake ndobva atogwa nedhara antoona vamwe vacho unless rine mari. Saka pakuita tumakakatira noti vanhu vachifila kuti but I really need to get married. But mana ndotorwa nemudhara ne55 uyo. Dzimwe nguva pamwe vobvuma kutorwa nemudhara ne55 voda kumukombera newavava naye anga ari young pabonde. Wamudhara pamwe simba hachina zvakari kudaita once a week still hazvapindirani asi mari iripo. Ipapo manje ndo panoshanda zvinhu zvakawanda because malooks anenge achichinja as well. Nyango kachizora so shape yaramba pamwe vakazvariswa vana 2 3 or 4 poda vakadzi manje vanoziva to look after themselves. Vanhu vese vekumusha tine system yekuda kuseva zvinhu kamusi zve zvakupera. Ukatarisa mumba chaimo hofu vanhu vanotanga kuseva hofu hwakutopera. Guys, musabika sadza rakawandisa. Musarega sadza richiraswa imi. But uchiri 50 kg wakasvika apa maibika madiro muchideura hwakunopera ndo ipapa pa between 39 and 40 ndo panotanga kunzwa munhu ayo ndauda kumboenda kuuniversity. Ndauda kumbostada. Ndauda kumbodzidzira driving. Ndauda zvimwe zvinhu zvimwe ambitions vangada vakaita vari kuma 30s. Pavaifunga kuti ane plenty of time. Ndo pavanoda kutanga kuita tuma course. Ndo at the same time vanoda course driving zvese nekurogwa ipapo. Pressure chakawandisa. Uko malooks ari kudhonza chindakadai so. Malooks achanyanya nguva yekuita malooks yekuti to look good yakushayikwa manje. Vari kusapota vana vari kudidi ipapo ndo pakunetsa manje. Vari kuma mid 40s guys vakuda kudzoka kupi kuma 31 maximum. Anoda kuti munhu ari kuma mid 40 anoda kuti ne 34 ndo maximum. Ndoda munhu achazondizvarira vana 2 ndoda munhu anozvarira mwana 1. Saka vakutotarisa between 30 and 34. Ukuvokwa ne 49 ane 39 ari kupanika. Mwana ndachida kuzozvara kamuka mwana kechisikana ndakangozvara vakomana ndada kuzozvara kamwana 1 kechisikana. Kana nangowana anongondizvara. Vanotozosvika papoint kuti dzimwe nguva vane zvese career iripo imba vana yavo iri muzita ravo imba kwete mortgage imba chaichai
but choshaikwa murume manje. Ndopanozoona manje panopinda vamwe kune dzimwe nyika vana ngongongo vaya vanobva vauya ipapo ndopanotaimira vouya vokupa mwana wavasingagari naye but vokupa mwana in the name of tichagara tese, vovapawo marriage, wana mapepa ekuuk. Ivo vanenge vane vavo vavakasiya kumusha kuNigeria or whatever, vanozodzokera vonotora iwo wangoti wadiwa pabarika. Ipapo ndo panoendwa barika kazhinji kacho between the age of 35 and 40. My relationship ukatadza iswa pabarika during that age, wari 7. Vanhu vazhinji vanopesera pabarika vanoenda barika between, vanopinzwa pabarika between the age of 33 to 40. Because ndopanorealize asa ndechina time panapa womboedza kudzoka kunana x. Saka kana zvodipenda kuti nhamo yax yakamira sei. Kana chix chiri chix chakudhara chakuona kuti iwe wakugara kuEurope, even chine mukadzi wacho chinogona kumuviga chodzokerana newe nokuti uri kuEurope. Motodana chotochikwidza ndege kana tochata chozoti chavea kuEurope manje chozodzoka chotsvaka ndopano vamwe vacho chero varungu havasati vatomboziva kuti varungu vanododa vanatema. Iwe utoyani ati kuti une varungu nai. Ndopanoona kuti life cycle yacho yaita manyama amire nerongo. So these men are ukatarisa between the age of 28 and 38, every woman are between that age. Anotombori nomwe munhu akaita serious aida muroora before that akamturn down. I can be, unless I is so unlucky, between the age of 28 and 38 panotone one guy you want to say this guy was serious ndikadongomuti ndinde. So ipapo ndopo ijamba chinda kumapati uchiudza murume kuti aiwa akada uchindiramidza ndapata handidi. What are your terms of marriage? Murume kuti ndatogare pamba no. Indoda munhu anondiroora achindirega nchimadoni chinda kuclub nemafriends angu chinda kumaholidays. Ndopaunenge uchinzwa mastatements akadero kuti no, ini kana wandiroora shamwari ka I still want to go parties nevanhu. But panozotena 40 manje prepared kugara mboti ndoda zvangu murume kuti anongouya achingondoenda ndoswera hangu pamba I don't mind, ndoswera pamba nchiona maGod channel I don't mind, as long murume anchizati ndane murume wavo. Vakuda munhu uya aivadaro kumauyi but achawanikwi manje. So from the age of 38 women apachanga vachipata-pata. Many who are married pavanenge vakudzidzika takaroorwa nemunhu asiriye, divorce, ma-equal rights vanenge vachipinda ipapo, dzidziso nendzidzo vavanavo, ma-modules adzikamwa abuse yakukwanisa kuidentifyiwa even nepamira chaipo abuse iyo. So vachagarike navo manje avo, but vane vanhu vanovada vari kupi, vari in poverty. Vanhu vanoda kubenefita from them somehow. Ndopanozoona vanhu vaya vari between the age of 38 to whatever, vakadzi vakunoshipa vana Ben 10. Vana Ben 10 vanouya, yes, munhu wese, murume wese anoda ngokushandisa neanoda, anokupfimba nesimilar way, anokupfimba zvine love mukati. Saka iwe unoti ndadiwa Ben 10. Pando panozoona manje Ben 10 azowana zvanenge achida odzokera zvake kuclass kwake. Ndinoona. So ndomaitikira zvino, unfortunately iwe ndinongoziva stage yauri. Zvandataura ndezvokuti between the age of 38 zvichikwira mukadzi haachina kunyanyisa pull power yake yaive nayo achiri yanga yakuku. Kana ane cash, ane imba, ane career, ari good nevana, ndozvoconsidiwa izvozvo maqualities wayo. Tikada kuenda kumalooks, kanenge kariko kane 33 years asi kane mubhedho unonzi mubhedho uyoyo, kanenge kane mubhedho omkhulu asi kane malooks, kanogona kane kacareer but akana humility yemunhu akuma 41. Tolerance yavo even though vakadivorca from the age of 37 to 39 vaidivorca vakasiya varume vaiva abuse, but at 41 vamwe vacho vakutotolerata zviri worse than mapartner vaive nawo kuma-30s. Yes, zvokuti ipapo ndo panisingaziti dzimwe nguva anotombosvika pakuregreta ndakangogara nebenzi rangu randakangosiyana riya pamwe dei ndakatoita zvine musoro. I don't know. Zvodawo imi muchitiudza pamacomments kuti
zvinozoita sei. So between that age manje ndopanozoona kuti munhukadzi akaita luck around that 38 39 akawana munhu anoda anobatisisa, havabrekeke navo easily. Kana vasvika paage iyoyo vakuziva how to handle a relationship, vanoziva how kuti unless uri really abusive, vakuziva what they want and vanoziva how to compromise and sacrifice. So at that age manje, unfortunately, vanhu vanenge vachida kudhila navo vari kuma40s, they don't, kazhinji mid 40s guys avawanze kuda kuendera munhu ari kuma41 41, vanoda kupinda kuma33 kudzoka. Munhu ane 44 years anongada kunorora munhu ane 33, some even kudorora munhu ari kuma20s 27 28, vave vachiri paearly stage yokudiscover varume havasi easy kuwana. Saka competition yacho inenge ichiaffecta vari kutopa women vari between the age of 40 and 45. Competition yavari kusangana nayo yakaoma, iri intense. Vanoiwina nezvavanazvo competition, vanoiwina nemapossessions, personality yavo. Zviya zvokuti ndiri murume anomwe vanhu unotogara uri single, ndopavanozona between the age of 46 now to 51 vakuda munhu kungochembedzana naye, munhu ungogarawo naye pamba ngekuti murume wangu iwiworo ungoti pangoitawo bhesi pamba, ndimaona. So ndo zvakaita ka-life cycle kachona. Panoda kakutaimira kuziva kuti have you found your soulmate between the age of 20 and 35. You really need to make sure that you know who your soulmate is, or my characteristics are soulmate. Between the age of 20, as a woman, I think you need to know the characteristics of your soulmate, an ideal soulmate. And his soulmate mean munhu unoclicka naye, munhu wekuti mukatarisana so munhu manyira unobvuta ice cream kuti asinge mabudzana, ana matarisana so no mato communicate, you click. Because ukatadza kungowana soulmate yako between the age of 20 and 30, it's very unlikely kuti paunozoti 31 32 zvawakuda nezvauri kutsvaka nezviri kukuvinga hazvichapindirani. I may be wrong, so guys isai macomments kana ndiri wrong chacorrector, but ndo zvandangofunga ndikuudze kuti hazviwanike nguva imwe chete. Mukadzi pamunotanga kuti 18 to 22 pane vanhu vanenge vachitori serious at that time kokuroorai muri young, but then hamusati mambo experience a life. Most of you want to have fun, and vazhinji ndo pamakaroorwa, but akaroorwa ipapo vese vakaita happy vakambotolerate kusvika pa30. Paunotena 30 no, this is not, ndofa here ndingochembera nelove yakadai, no, I need happiness. Vodivhosa pama30 ikoko, pakudivhosa ma30 papo vakutsvaka vanhu vanovafita, bongozo zorotanga. I may be wrong, kanongoroka analysis kandikushandisa from my own head kuti wakomana, this is what happens. Experience imwe munoita iyi muchiri young between 18 and 22, vamwe vacho munoita experience nema-adults akuziya bonde dzimwe nguva to 18 year old kanorara nemurume akuziya zvanoita, then kuzowana soulmate at 20. But soulmate haisi kugona bonde sezvaita baba vaya sekuru vakadananiwa navo vanga vane rumu vaya vavane 34 years. Confusion yavapo. Soulmate yako, lover child of your life, iyo ine 32 but haina zvainoziya. Avo baba vakakuvhura useless, garawe nzvaro useless, vane vana 5 musango but vanoziva zvavanoita. Confusion iyo yoita ren wangoti okay voshinga vorora nesoulmate but vanoihurira at 30. Ndo panozomasori kuti unekadora unongolasta 5 minutes ko 5 minutes wakadziwana nesisakangoda ndiri semage. No, pana sekuru vakapindira vairova 1 hour, pana vamwe vane experience vakapinda vairova 1 hour vasina kuroora. Saka comparison yakaramba ingoenderera pamwe pakasanganwa nyanga nechi angakatakura nditi. So this is what I'm saying, kuti dzimwe dzenguva ndo zvinoitika izvozvo kuti pakukura pane ma-age gaps nema-oil, but kana wakuma 41 as a lady, 40 years old, pane pressure kuti uri kudaita vana before you turn 45, uri kudaita vana before you turn 50, but ukuita naye mwana manje. Ma-candidates acho kuita navo vana ma-1, and vamwe venyu manje papo at 41 you feel like you're in demand
because vanenge vachikupfimba tuma Ben 10 kuma 28 26, but no, havasi kuda love, vari kuda your status. Iwe vafana vari kuma 20 to 30 ka vachikupfimba une 39 years 38, no, trust me, havasi kuda love, vari kuda your status. Une zvaunazvo, maybe une mota 3, variona vachipiwa imwe ungopota chidriver, iwe waenda kubasa kana, or you've got money, vari kuona, or you live abroad, vari vakwira ndege vauya zokujoina. And vakakujoina, trust me, I'm last 5 years 5 years dzakarebesa. Mawana acho ndopanotozonyatsotanga chacho, because iwe unenge wakuda zvogarawo pamba, iwe vanoda zvombobuda mumba hande club apa iwe feel kana maclub acho wakuda kuenda mukadzi akuma40s kashoma waona china maclub emateenagers anonakidza mateenagers, but tichazandabumbumbu aruma40s voda kuenda kumarestaurants, maclubs ari posh. You can't tell munhu ane 33 years kuti hande kuma uyu vanenge vada kunona kunodhenzewa chako kurogwa dhenzi chaidzo. So nemurume vanenge kuma50s akadana newe une 41 auda ngogara achiona bhora, fani yake aingogara mumba achiona TV kana achimwira mumba. Iwe ndo panoda kuti baby hande timbonofamba kubeach, murume wacho anofila old, he wants his bored, ndo panoona maclashes achiona zvese zvangova manyama mire nerume. I may be wrong, correct me, I stand to be corrected guys, but ndo analysis yangu yandakaitawo mukurarama kwangu kushoma ikoko. Saka zvikero zvacho hazvipindirani. Murume panenge ari ready kukuroora, you're too young to get married. You don't feel like you're ready to get married, people are no longer looking at you, they're looking at younger people. So ukatoluza malooks. So what can we do to fix this? Right? The biggest advice, the best advice I'm giving to people is that try to look as good as possible. Always look your best. So do not stop exercising. Do not stop looking good. Do not stop. Usatomborega kuluka good. Ita zvinhu zvinoita look good. When you dress to kill. At whatever age you are, be classy. When you make your decisions, make decisions that you know you will not regret, but at the same time, love yourself. So if you love yourself, you attract love from outside. So do not take chances when it comes to your health. Look good, end up with gym, do exercises, deal in life yako, make your life better, do a lot of build up. Your glass is half full all the time. Quite a half empty. Never be negative. Don't ever be negative. With or without one, don't be negative. Have faith and believe in yourself. Confidence, not to deal with sometimes. Ukaba overconfident, anotanga kufunga kuti asindi ndiri kuita mistake. Akapenga kamunhu. Ndiri kuderera munhu. Kana uri low in confidence, unoita wachijoina vanhu, unoona vachikushandisa. Yes, kurara newe vachikusiya. Kugara newe vachitotsvaka mama partners. Kupfimba mukadzi achigara newe so uchimubhadharira rent. Yeah, they do that. Necomputer yako achisara achiinda pamachata achichata nemabhebhi pacomputer yako agokusiya. Before you find out unenge uri kuma 44 45 uri pasame stage yewaiva 36 yekutsvaka partner nekuda mwana. Vamwe motozopedza matongo kuti ndakutozongoadopta. Ende vamwe vana venyu vamembo navo vanenge vari vane vasikana vane better looking than you. So vana venyu atena 25 chikomba chaonacho chiri 36 chiri attracted kumwana wako than iwewe. Kuvasiya vese uchienda kushift zvinosara zvibhondoka, mwana akuda kupfimbiwa, akutya kuheta, akungoitwa maabuse, haana wekubudza. Disaster after disaster. Yeah. You need to be very, very careful even wakuma age kuti unotsvaka sei partner. Tsvaka partner uchiconsider gender yevana vako, ziya kuti iye ane vana vakaita sei. Ndipo unozoona kuti iye urana nomwe munhu ane vana 4, iye vana 4, vana vako 4 vakomana, vake vana 4 vasikana, hamungavasiye pamba pamwe muchienda kubasa comfortably. Ndipo unozotanga kuona kuti hey, mwana ayatanga. Uchika kuti ukasiya vana vako, wake ane 12, wako ane 12 asi musikana, wake ane 18, wako ane 18 asi mukomana nemusikana. Kuvasiya so kuti asingawatova chatiza kuita senge dates. So
You need to consider all those things. Hakona zvongoti chero achindidake chero achingoya achizorara pamba zvokuti adzoka nguva yandichina basa. Yes, kuna vanotosvika padesperado yakadaro, vamwe kusvika pangononhomboreswa mutauni kuti ndozvirerera mwana wangu zvangu, mari ndinayo. So guys, I tried my best. This is not theorize, hazvisi patheory, ndangoitawo ndichiedza kungofungawo zvandiri kuona neexperience yandiri kuona muupenyu. I stand to be corrected. Moisa macomments pamuchazowacha video inoi later, mondiudza kuti what do you think. Tozoita imwe live tichicorrecta tabatanawo tichicontributa takawanda. Thank you so much. Take care guys. Bye bye.